Iyi manje iyi ndongoitaura semunhu takaipinda takaitonga muno mudare. Baba ava vane mwana wavo mukomana one. Mwana wavo mukomana ndokubva aita vana vakasiyana siyana. Mumwe anga achigara kwaMutare vachigara uko. Saka vana vauya pastendi paasekuru vavo vakurima nzvimbo dzavari kurima. Baba avo vanoti handidi kuti murime ipapo. Vakati ko sekuru tena baba wacho akatombouya muno mudare anototyawo baba wacho anorambidza ava vana ava dzinova ndidzo shamwari but chatakaona ndechekuti fainga inini paonera ndakaita masvikiro akaita vana ava havana kuaprocha asekuru vavo zvakanaka vadai vakasvika kuna asekuru vakanongedzerwa kuti chimirai makati vakangosvika vachingoita kuti wedu saka approach iya vakaita tinongoziva muno mudomboshava muri kutengeswa nzvimbo vanenge vakudzichengetera kuti dai ndatowana something zvakadai saka vanongoramba vachinzi uyu ari kutema miti vanotema miti munzvimbo ivavo but vasina mbotaura nasekuru ndizvozvo here mukutema miti ka Regai sekuru vataure tinzwe kudzoka kwamakaita nokuti takambotaura nyaya yenyu mobva madzoka futi kuzoona ishe saka chipirai kudzoka kwamakaita kuitira kuti vazukuru vazive kuti wai sekuru vakadzoka mudare. Inini zviri kundinetsa hongu ndiri asekuru ndinofanira kuziviswa kuti vasekuru tiri kudiwa kudai vari kukanya zvidhina vari kurima mugadheni mangu vari kutema mapuranga angu vari kutema miti yangu zvisina inini mukati kana kundiudzawo muyadhi mangu iyi asi vana vemwana wenyu chaiye ipapo zvakutoda tinashe eh? Zvakutoda Tinashe ndiye anogona. Asi muchinotadza kuti mutaure nemwana wenyu akazvara vana ava muchinetsana nevazukuru. Mwana wangu mwana wangu kana muzukuru uyu ari kutaura ndini mwana mukomana ipapo panhu ndepenyu endai sekuru avo. Taura idi mwana wangu uye makamuona muno ane mumwe mukadzi mukadzi uye handipe chi 5 mukadzi wake wekutanga ndaamai veuyu vakafa izvozvi kutaura kuno kwandiri kuita midziyo yemukadzi iya iri pamba ipapa ndiri kushamiswa ava vari kutengesa zvidhina midziyo yaamai vavo vari kuti inopararira ipi inozobviswa apo nani neni here zvogadzirwa kana neizvozvo nevana vavo kana nababa vavo kwemivasi kumoita basa ini ndiri kuti ndikakubvisai zvinhu izvi asi imi mamugone here kutaura nemwana wenyu musati maenda kuna vazukuru kuti nhai zvinhu zviri mumusha izvi uri kuzviona sei ndinoti ipapo ichokwadi ichi ndinotaura naye anotaura kuti hazvinetse izvi kungobvisa mbudzi kusvike kubvira vakasiya ndini ndakamurera uku haana kana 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 sokisi raaimutengera asi rega ndikutaurire nyika chaiyo chaiyo handi makazvara mwana wenyu mukomana one kwete asiri one aiwa ndikura mupenyu mupenyu hongu Makazvara mwana wenyu mukomana one kariko muchikanya vana vemwana wenyu maona izwi ravataura riye rekwaTinashe Mugabe kurati vari kutodhauta kuti mwana wangu hazvarise nemzisa makaita pamwana wenyu mukomana kuti vana ava kushuwa tsveke nekuti kana zvakubuda naasekuru zvisingabude nababa womunhu pamwe munoziva kuti takachuna mwana wedu zvokuti hazvarise nekuti madhara amazano makushereketa eh, dai taitotsvaga chiprofita totonzwa zvakawanda wanda because mwana vana vaendu ndobva ndatooma kusvika ndiri kumatare mm. ava takavatukawo ndiye sekuru wenyu vape respect yamunozi inokwanisika kuna sekuru but zviri kutadza kuita ava ini ndiri kufunga kuti dhirai nemwana wenyu kana ari anotananisawo ndiye otananisa Ini pandira kubvunza nde hazvaigona here kuti vadzitonga handiti vana venyu munovaziva musati manhanira kune muzukuru hazvaigo mwana wenyu uyu makamupa here pake pamunoti apa ndo pako pekugara Inini kutaura idi pamberi penyu madzishe. Pindurai chete hungu kana kwete. Handina kumbomupa kuti pako apa pekugara handina ini. Ini ndakatomutsvagira ini ndakatomutsvagira nzvimbo kuna Turingo achiri musabhuku kwaMunyengetero. Iri peri nzvimbo yacho yakatengeswa kahaana kuda kuenda uyu amai veuyu vachiripo. Muyadhi menyu imomo hapana here paakavaka kuti apa ndo pandavaka muyadhi mangu ane paakavaka paandakambomuti imbogara zvawane mukadzi amai veuyu. Aigara aigara Hapana munhu anovaka imba yetemporary. Pakicheni, pamusiwo pakicheni yangu. Ndo musha mumwe chete uri une vana here mavanorara? Ah, uye uya uya akabvawo uyu. Saka, alright, mai veava vachiri vapenyu, imba yacho iri kugara ani zvinezvi? Imba ya Vasati vafa mai veava, iri kugara ani imba yacho? Hapana, pari kugara uyu. Pari kugara uyu achigara mumba maamai vake ka? Kwete, vama Mr Mother. Aiwa, ndimai, handiti baba vamwe chete? Eh. Musava separate, noti uyu akaona amai ava ndimai, uyu akaona amai veava ndimai. Saka musashandise izwi rekuti step mother kune vana vana baba one. Renyu inoshandisa izwi rekuti step mother. Ngatiregedzei kudaro. Ini ndiri kutaura kuti zvoni imi mamamboita chido chokuti no, mwana wangu mukomana iweyo, enda unovakira apa, handiti? Mamuti enda unovakira apa, muroora uyu akazosvika pakushaya dai anga ari mupenyu, handiti dai ari ipapo paari ipapo nemhuri yake? Ende Mwari vakatonga, muroora uyu akasvika pakushaya, pasara vana. Vana vayo ndo mumba mavari imomo. Pane dambudziko here maererano nekugara kwavari kuita panzvimbo ipapo, kana kuti dambudziko ramuri kuzosangana nevana inyaya yekuti vari kuita musikanzwa, vachitengesa, vachitema miti? Pakugara kwavakaita pane dambudziko here muyadhi menyu? Kuri zvino pane dambudziko, vakutotonga ini ndiri mupenyu. Vakutonga hawo? Inini vakunditonga, vakutaura kuti hauri kufamba manje, ndisitogada kuti pache padongo ya. Vaka mashoko yakasvika munzeve dzenyu kana kuti Feya. Makuhwa? Feya, ishe, ishe, imimi foni dzacho ndakakupai futi kuti mufonere munhu avakaona uyu achindifonera achiti mupurisa wekwaChinamhora. Mune haana kubatika. Ameno. Yakabvunza mapurisa angu. Haana kubatika. Makambofonera nefoni dzerudzi? Nanhasi foni dzacho ndinadzo. Makafonera? Handina. Haana handina kubatika. foni dzavo. Pane munhu wamukafonera vakomana? Since Noti kubva munhu tibve padare panapa, Hmm? since tibve padare panapa, hatina munhu wandakataura nekunze kwangu. Inini ndakasumuka ndikaenda pana sekuru umwe musi, ndikati, "Nhai sekuru, chii chimbori chii inoti ini ndiri muzukuru wenyu, ndakakura nemi, ndichigara nemi panapa, chino titadze kuvaka semhuri kunge tichigara tiri pamwe chazuva chiri two?" Chitasa kuti, "Muzukuru, apa wakanganisa apa." Inokwana, "Sekuru, apa ndibona ndikunetswa nemukadzi wangu kumba." Tokwanisa kuti kuchinjana mashoko, basa ranemi ini muzukuru wenyu mukuru chii? Ndo musi one wandakaenda ndikanotaura navo pasi, vakanditi, "Ibva panapa, enda unodedza muzukuru, mwana watete Crispin nasisi vake." Ndikati, "Asekuru, wane kuna Crispin kure, ndichakwanisa ndione ndikakwanisa kufamba, ndikwanise kutsvabata Crispin ouya, ndichauya navo sematauriro amaita se amaita." Ndomuperero wandakaita nyaya. Handina munhu ndakazombotsvaka kubva ipapo, ndopandakasiyira. Komiti irunzi muri kutema miti here nezvidhina? Panyaya yezvidhina, pane zvavari patiri kukanya zvidhina ndekwaSimi. Takataura naSimi wekwaStole, ndo patiri kukanya zvidhina. Hamusi muyadhi masekuru? Aiwa, hamusi muyadhi masekuru. Kosei sekuru vari kubva vati ma Zvakaita pano apa pakadai, so pane mugano weyadhi yaSimi neyadhi yekuyadhi kwasekuru. Saka isusu saka tiri kukanya, tiri kuenda kuyadhi kwaSimi. Chinhu chandiri kubvuma pamberi pedare, hongu, mugamu ndakatema, handiri kunyepa, icho ndinobvuma. Ndo muti wamutsa? Ndo muti wari kutaura wacho niwo, ndikubvuma, handisi kuramba pamberi pedare, izvo ndinobvuma. Nhai vaDzitunge, hazvaigoneka here kuti handi Steni ndiye asara mupenyu? Ndiye asara mupenyu, ndiye mwana wenyu asara? Kuita iye chete, zvakawanda. Andotaura mukomana. Ndiye asara, ndiye ane mhuri kai. Hazvaigona here kuti mimi mutore Steni monoti nzvimbo dzapera muDombosha, hamusisina zveshuwa, asi mimi mochiita mwoyo wekubereka, mungoti, "Steni mwana wangu, enda novakira imba yako yekukona uko Nevana vako." Nevana vako. Iye ndiye anozoona zvekuita nevana vake, pane kuti munoramba muchidhonzerana matare nguva nenguva muri mumatare. Haana kunaka matare, hazvikwanisiki. Munonamata? Indona mutombo. Makati cheche rudzi? Nyenyedzi nomwe. Ya. Hazvaikwanisika, hazvikwanisike. Kwandiri Nyenyedzi nomwe ndo dzakare dzine machira ari munokadzi. Zvinogoneka here vaDzitungi Kwandiri kuti muno hamupe ava, munopa mwana wenyu? Hongu, ndisati ndakupindura ipapo, inini uyu mukomana uyu ndaifunda naye ari kwaMutare, ari mushamatezvo rwangu. Haina dare, haina Aiwa. mari yabiswa dare. Alright. Akauya akati, "Sekuru, ndauya." Ndikamutambira zvakanaka-naka, ndakamutakura nemotikari yangu iri kusvika pamba. Makati uyu handadambudziko naye, ndedambudziko neuyu. Ehe, ndio zvandoda ndikutaure. Dambudziko razouya kumashure nezvandakange ndaita nanhu uyu. Akauya akati, "Sekuru, kuuya kwandaitawo ndiri kudawo ndodawo pekugara." Ndikati, "Dai enda unoona atete vako." Akaenda kupota akanoona atete vake. Ndikati, "Daidza baba wako, uriwe udaidze baba wako vauye." Vagara apo nditaure naye, ndiye mwana wangu, nditaure nawo nezvako. Saka muri kuti chii? Mashoko api amuri kupa vazukuru ezvinezvi? Ava uyu ngaatanga abva pamba apa. Pamba apa pane mbi- pa- pane pane nyaya, haakwanisi kugara ipapo. Pane Ndivamuda kuenda naye kwaTinashe. Alright, ndichataura nasabhuku akafanobata rumbariro, ndonzwa kuti nyaya yacho tingaigadzise sei. Pana sabhuku akabata Munetsi, ndinoziva kuti anga ari pakaenda akafaka. Ndichataura nemumwe sabhuku tione kuti tagadzisa sei, asi dai ndichinzi ndichatonga nyaya yenyuka, ndaitonga mukuru wechechi yenyu ari pano ya, because zvinhu zvatiri kubhilivha zvakawanda. But pane shoko ramaburitsa imimi rekwaTinashe Mugabe, pamwe mweya wenyu uri kufungira kuti uyu haasi kuve mwana wangu. Nokuti Ndati ndikutaurawo zvandikuona. Ndoda kupindurawo ipapo shongo. Vana ava vakarambana navo bwavo, ndikavatora ini. Tazvinzwa kudhara izvo. Ah, Kudzokorora. Ndikatora ini, kwete uyu ka, ndiri kutaura uyu iye mukomana wari kuko ukusingorima munda mangu mandisina kumupa uyu. Ndikavatora ini, vakagara, ndikagara navo pamba, kuchikoro ndiende ndichivabhadharira. Amai vavo nababa vacho vakauya, ndikatodaidza vaMunetsi vaGeorge vasati vapfuura namhanzi, vakauya kumba. Amai veuyu vakasvika, ndoda vana vangu. Ndakasvika inini, vana ava vatotakurwa vese vaenda. Ndoda vana vangu vese, vakaenda. VaGeorge vakataura kuti imi, vakadaidza tuma mwana, vakatidaidza Stena auya. Babaka, babaka, namatai mumweya unomuzvokwadi. Dzimwe ngano dzamuri kupa dzese hadzina basa. Vana ndevenyu, chechi yamuri kubhilivha. Ini shoko randabata kwamuri rekuti munoende moona kuti haasi mwana wenyu here kana kuti muzukuru wenyu kwaTinashe Mugabe. Then avo masabhuku ndichavaudza zvokuita kuti kana achiwana peace paanogarawo zvake, peace mind, ogarawo zvake ipapo. Asi still ndiye achakuvigai futi, still muchamuvigawo kana achinwa tumbo. Ina handikwanisi kumuzomuviga ka, handiti vakataura nemunhu kuti akutofa. Tabatsirikana, tisina kuirekodha. Shailo. Vakomana, tichazoshanyira ishe, pane hurukuro yatichaita naishe. Vadzitunge, ende henyu munogara pamba makasununguka, endai. Vakomana, musapinde mugedhi kwasekuru, handiti? Musaite zvamunoita. Mugadheni Zvinhu makutorima. zvisiri zvenyu musabate, handiti? Mugadheni mangu akutorima. Musabate mugadheni machina, budai. Kana mapinda mugadheni, budai. Mugadheni kubva musi wandakangozvinzwa, Ah, budai mugadheni kana ndakatosiya zvinhu zvakatooma. Alright, kana mbeu dzachina ingosiyai dzakadaro, handiti? Ndakanobva ndamudza kuti kumbomira akabva. Mukuru wechechi yavo munovaziva? Handivazivi. Munoonogara zvakanaka kumba. Ya, mukuru wechechi wasekuru munovaziva? Ah, ndikanyepa ini, ndikanyepa. Hadziedzi unetsa kuziva mukuru wadzo. Aiwa. Alright, uchirai musi. Ah, alright. Pano vasaririre. Ya. Vauye here munhu?